vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichiti hope dzinoda dudziro. Saka kana uine hope dzaunenge wakarota munoita zvekutaipa ende mobva mandiudza kuti hope dzacho mune muchida kuti dzinge dzichidudzirwa nenzira dzipi, because I know kuti platform pedu tine malisteners edu vane mabeliefs akasiyana siyana, so you can tell me kuti munenge muchida kuti munge muchizo batsirwa sei kuti hope dzenyu mune muchida kuti dzinge dzichizodudzirwa sei. Saka kana muine hope dzamunenge makarota, you can come and you can tell me, then ndobva ndazodzi forward. Regedzai tibva tapinda muma messages atadzoka takakubatirai. Pane message yandakatumidzirwa ichibva kuna ID, iye akati makadii mukoma, inini ndiri murasta, ndinobhilivha muchivanhu, ndaitawo hope dzandarota usiku hwanhasi. Pekutanga ndarota ndiri mumvura ndichiita sendiri kuBhaiguja, kwakubva ndazviona munhu wandinodanana naye pamwe chete nasisi vangu, ndikabva ndavabata maoko umwe uko vachiita sekunge mvura yanga ichivakurira, asi kwandiri yanga isiri kana kumbondivhiringa. Ndichibva ipapo ndabva ndaita sekunge ndiri kunze kwesea, the beach, mujecha muya, ndichiita sendiri kudeketera hangu ndichifamba pajecha paya. Ndichidaro ndabva ndaona kuti mugungwa umu mune nyoka dzakakura zvakanyanya, asi ndanga ndisiri kutya, ndangoramba ndichiita zvandanga ndichiita. Then manje ndazoona zinyoka mukoma, zinyoka rakakurisisa ranga richibva nedivi rekumabvazuva. Zinyoka iri ranga riri reblue riine mavara akaita eyellow. Zinyoka iri ndatanga kurinzwa kushinyira richiri mumvura, ndopandazotarisa divi iroro kwakuzoiona ichiita seyakasimudza musoro yakatarisa divi randanga ndiri. Ndanga ndichikumbirawo kuti kana hope dzangu dzichiposteka mukoma, mondibvunzirawo kune vedare renyu, kune avo vanogonawo kududzira hope, kana kuti kana zvichikwanisika ndaikumbirawo kubvunzirwa kuna sekuru Mbizi. Hope idzi dzandinetsa, ndinotenda mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, anzi ndiri rasta, esi ndo hope idzi dzandakarota. Saka ndakabva ndazotumidzirwawo voice note rakabva kuna sekuru Samaita. So kana muine hope dzamunenge makarotawo, munouya kuinbox kwangu, then mobva mazondudza kuti mune muchida kuti hope dzacho dzinge dzichidudzirwa sei, and tell me also what you think in the comment section. Toramba tichichidzosa here chirongwa ichi kana kuti hamuchifariri. Chinhu chekutanga, hope dzavarota, uyo anofambidzana naye ndiani angakwanise kuzotakura zviri pavari baba avo. Ngava kaitiro kavari kuita nezvavanoita zvinodayirwa, zvoreva kuti pavari pane chivanhu kana pane shoko riripo riri kufanira kuzadziswa. Asi kana richinge razadziswa, ngaritange ravayanana nevekwavo kutanga vasati vabatana nerekumadziva rigere pavari. Ngavatange vadaidza madzisawira ekwavo, vatanga vadaidza vekwavo kuitira kuti madzisawira ayo kana achinge auya agone kukwanisa kushanda basa pavari. Vane chihombe chemusha chavakatakura, asi vanganyangirwe vakaita uchenjeri ungauye uchivapikisa kuti vatange kuita zvasawira uyo wekumadziva ari kuramba achivadaidza. Makazocherechedza akasike kutanga kuti vakambozviudzwa kuti pavari pane chivanhu chiri kufanira kutanga chagadzirwa ipapo vasati vaita zvimwe zvese. Asi pane basa guru ratingati ringazoitwa panyama yavo vakaramba vakashinga uye vachiteedza zviri kudiwa nekwavo nemazvo, vasingacharikire chero chinhu. Asi vakacharikira chero chinhu, ndazoona vatakurwa vatangiswa vemadziva. Pavachatangiswa vemadziva, ndazoona vabatiswa zvisirizvo, moto chaiwo kuti vanganongedzwe mumusha mavo. Ndiko kurota chete kuripo kwavari, ndo zviri kududzira hope dzavo. Asi pamberi apo dzichitaura zvimwe.
pazvinenge zvichitaura zvinhu ndavatedzere sekureva kwazvinenge zvichiita nemo vasingatsaudzire. Kana vasina kunge vakwanisa kuita vanomira vachifamba vachimira kusvika mazuva avo aita se atenderwa, ndiko chete kududza kwavo. Vasazombofa vakatangira rekwavo vachimhanyira rasahwira remadziva, vaudzwa kana kuvimbiswa pfuma, ngavamire izvozvo vatange vabata rekwavo. Hanzi nemwanasikana our vlogger Mama Kuku, hanzi maswera sei mukomana Nash. I'm so happy nemafambiro ari kuitawo masubscribers angu every day. Dai zvaramba zvakadaro zviri kubva zvanyatsokundipa simba rekuti ndinyatsokuita content. Iko zvino zviwo ndatova pa 122 subscribers. I'll keep on praying kuti panozoperawo gore rino tinge tasvika patiri kufanira kunge tichisvika, and I hope to get my first pay. I would like to share pakati nepakati with you, because paupenyu hwangu hwese handina kana hama oro shamwari 1 zvayo yakambondiratidzawo rudo rwamuri kundiratidza. Handifi ndakakanganwa mashoko andakapikirwa nagogo vangu amai vangu kuti hauna munhu anokuda pano panyika iwe, chero ukati ningi anokufarira zvinenge zviri zvema 2 minutes, and for sure ndo zvaitongoitikawo pandiri. But this time I will pray kuna Mwari kuti yakwana nguva yangu yekuti vose vanoshuva zvakaipa paupenyu hwangu vachionawo kubata kwaMwari pandiri. I know ndakavatadzira Mwari, asi I hope kuti vachandiregerera sekuregerera kwandinoitawo avo vanonditadzira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo, ichibva kuna Mama Kuku. So she is thanking all those 122 subscribers vakaendawo kuchannel kwake vakanomsubscribera channel yake. So let us just keep on subscribing to her channel, and also remember me as well in your prayers, because zvimwe zvacho zvatichisangana nazvo like izvozvizvi. Kana mwanasikana uyo akaiswa case yekuti no one will ever help her in her life, when I am doing this for her, neniwo ndinenge ndino zvandinenge ndichitotarisana nazvo. I remember mushure mekunge ndagadzirisa PC yangu pandakamboposta mavideos aiva nema-effects and stuff, PC iyoyo ikatongofa apa gaming PC inodhura singaiti. This was after I had translated this other confession. Saka zvimwe zvezvinhu zvekuti zvinenge zvichingokurwadza mumwoyo kuti but why is it like this. Ndikatenga zvekare imwe laptop muCash Crusaders. When I bought that laptop it just broke down. Even right now aitomboshandi, that I was using to translate as well. Right now ndakatenga MacBook. You won't even believe it. MacBook iri harina kana kumbodona kana kuita sei, but ritori ne crack all of a sudden, and harina kana 5 months, but it just cracked like that. So maybe paya paunenge uchitaura nyaya dzevanhu, uchitranslata nyaya dzevanhu, maybe zvinhu zvezve kana zvisingade kuti nyaya dzevanhu dzinge dzichinzwikwa, maybe unewo ma-spiritual attacks aunosangana nawo. So you also need to remember me, because I also go through a lot and suffer in silence.